hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. Situation iripo yasangana nevagari vechitungwiza mahwani chaivo chaivo. Vanhu vari kufamba netsoka, pari kutanga paiswa border pabridge rekuchitungwiza rinoenda kuchitungwiza. Ndo mashoko atiri kutambireko zvinezvi, ndo situation iri kuitika paground. Maybe it's just an operation or something, kana kuti varida kutoedza kuamisa makomba acho zvamuchose. I don't know what is happening. I don't know what's going on chaizvo chaizvo, kuti chii chavari kunyatsoronga nezvazvo ipapapo. But hama dzadiwa, situation yakadai so iyi iyasiya maZimbabweans akawanda vachitaura zvinhu zvakasiyana siyana, zvinhu zvinosiririsa, zvinhu zvinorwadza. Vanhu vari kudzikisirwa pabridge vachizopedzisa netsoka. Ameno, munoionawo sei nyaya yakaita sei? Ndiudzeiwo mhuri yeZimbabwe zvamuri kufungawo mucomment section menyu, zvinhu zviri kuitika muZimbabwe iko zvinezvi. Tairohwa nevarungu eno vamachina akauya kuzobvisa vane muZimbabwe varimo. Iwe ukabata pfutiwo rinovira wasungwa. Muchinese unoita kunge ari kufudza shumba akabata pfuti. Ari pavanhu vanoshanda vashandi. Padhima muna chemunotaura imi, mapurisa, maCID, maCIU, mune muri zi. Isoda zvati munhu iyeyuyu waakakuvadza nepfuti iyoyu asungwa here. Ende muchakonzera noise muZimbabwe nemachina enya, ndiri kukutaurirai. But kana munhu akada kungoratidzira kuti zvamunotiti hazviiti, munoswera mazadza mapurisa mustriti, mataundi yese masoja. Saka vati makandohaya maChinese kakuti auye atambudze vanhu muZimbabwe. Ndiani munhu ada kushanda asingapiwe mari yake? Imi mapurisa nemasoja mukajambiwapo mari dzenyu munoda here? Vana vanenge vachidyei? Munopinza vana chikoro nei? Izvo makatora maChinese angoita zvaanongoda pese pese, anongoita anongochera pese, vachirova vanhu, vachifura vanhu nepfuti. Saka nguva yaSmith yasiyana nezvamakuita nemaChinese. Production yacho inoitwa nemaChinese munyika tiyo kusiya makomba, mamwe ari kufira vana, mamwe ari kufira mombe. Muchingoti 2030 zvisina kana nebasa rese. Toda kuona muChinese yasungwa iyi. Hatimbodi kutaura zvakawanda wanda. Chasara cheteka muchaiona kuye maChinese waya kuti achabuda muZimbabwe sei. Vachabuda vachimhanya muZimbabwe. Handionoramba uchi 2030 uri pepapo nemaChinese akwewawo. Uchaona kuti anobuda imomo chiparliament chaona kuti chakavakwa nemaChinese chechecho. Vaba mari yakawanda sei muZimbabwe. Nonsense, bullshit. Kujairirana ikoko kwanhu vanotambura. Munga ndiani munhu ada kushanda 1 to 30 wopuwa $40. Imwe mari yacho inoyarini. Pana mari yacho inenge ichiwa kujairira vanhu ikoko. Iwe nemaChinese ako uone plan nemaChinese ako emusoro bhangu. Zizikavha irero.